vazukuru, hakuna nzira inorwadza mukufirwa nzira yerufu rinowinzwa netsaona. Tsaona inorwadza vazukuru, tsaona inonzi accident yaya inorwadza. Tsaona chinhu chisina kujairika. Rufu rwetsaona runorwadza. Inzwaka runorwadza nemhaka yekuti dzimwe nzenguva mune matobika sadza neremunhu anozotadza kusvika kumba ave involved mutsaona akasiya. Matobika sadza muchito takatomirira baba, takamirira mukoma, takamirira mai kuti vauye tizodya sadza tiri pamwe chete. Mushure mechinguva chidiki mozonzwa kuti munhu wewe ashaika. Zvinoputsa mwoyo, zvinorwadza. Kune vanhu vakamboshaikirwa nehama dzavo kuburikidza netsaona. I think munonzwisisa zvandiri kutaura pamusoro pezvazvo. It's heartbreaking. Right. Mufaro wangu kugamuchirai vazukuru vangu pazuva ranhasi. Zita ndichinzi Uncle Said Stephen, sekuru venyu, sekuru vevanhu, sekuru vemaZimbabwenzi. Ndichida kutenda kuna vose vakasubscribe to this channel. Vese vanoramba vachitsigira, vanoramba vachiita kuti basa rino riende mberi. Thank you very much vazukuru vangu nekusapota basa riri panapa. Basa nderenyu iri maZimbabwe. Handiti right, inzwaika musi wa 13 July kana siri kukanganisa around 7:30 dzemanheru panzvimbo yeNorton, about 3.8 kilometers tichibva patollgate reNorton, repanoton. And Norton iri about 40 kilometers from Harare CBD, around 40 kilometers. Pakaitika tsaona yakakurisa, yakaipisisa, yakasvika payakauraya dzimwe hama dzedu. Chinhu chinorwadza. May their souls rest in eternal peace. Chinhu chinorwadza, chinhu chinobata kushayikirwa nehama patsaona. Right, tsaona iyi yakanga iri yeMercedes Benz sedan neDiscovery 4, iya inonzi Land Rover. Handiti motikari hombe idzi. Right, mifananidzo ndo yandaisa apa. Right, tsaona iyi yakanga iri one of the people who was involved akanga ari Apostle TF Chiwenga, kana kuti muzukuru wangu Talent Chiwenga. Right, Talent Chiwenga is a well-known preacher weshoko raMwari, but ane style yake yanoshandisa pakuparidza shoko raMwari. Right, Talent Chiwenga in the process of preaching the gospel, kana kuti mukuparidza shoko, maparidziro aanoita, he is a man who created a lot of enemies pacareer yake. Also he created a lot of followers and friends. Vamwe vanomufarira vakawanda, vamwe havamufarira vakawanda. Now, so he is the man who was involved mutsaona iyi. Mugore 2019 futi around June, I think, yeah, he was involved also muaccident yakada kufanana neiyoyi, ikasvika payakaklema upenyu hwevanhu vatatu vakanga vachifamba navo, ivo vakapona nepaburi retsono. So this time also vanhu vakanga vachifamba navo vakakuwara kusanganisira navo. Tinotenda Mwari nokuti vari kurecover, vari kupora, but yakazosvika payakaklema the lives of the other people who were traveling mune the other vehicle. So nyaya yangu yanhasi iri inongorowo mibvunzo yekuti a year ago he was involved in a car accident and vanhu vakasvika patakarasikirwa nevanhu. Chii chaicho chiri kumboitika pamatsaona akadai? Because veministry vanotungamirira inonzi hanzi Jesus Christ Revelation Ministry vane statement dzavakanyora vakati it was a well calculated project accident yakaitika iri kuda kuclaima the life of Apostle TF Chiwenga. Ini handisi kuda kutaura kuti ndinofungawo sei, because neno ndakatoperwa zukuru. So imimi ndimi chatiudza kuti what do you think about accident yakaitika kuna Talent Chiwenga, also nedzakamboitika, what really is happening.
because tinogona tine madifference akasiyana siyana. Ndinogona ndisingatomufarire the way he preach, munogona musingamufarire, munogona muchimufarira, but kunyange tikasawirirana nekuti tagara tiri vanhu hatinzwanani, zvinoda here kuti tisvike panzvinguva yekuti dai munhu apfuura? Hakuna here dzimwe nzira dzinogona kusashandiswa kumisa munhu kana tisingafarire zvaari kuita than to kill the person? Handisi kuti avada kuuraiwa, mark my words, handisi kuti somebody is trying to kill him. Ringotaurawo according to statement which was released neministry yavo. And I'm not saying anybody is trying to kill him, but I'm just saying this nekuda statement which was released from his ministry. And it is, so what am I saying? Ringoto zvinodawo here kusvika pakudaro. Anditi hazvifanira kudaro kana chiri chokwadi. Kana chiri chokwadi, saka ndechipi chokwadi? Ndechipi chinova chokwadi? So I don't want to talk much about this story. Ndinozowa malimits angu azukuru. Ndinozowa maboundaries angu also. Not kuti ndinotya, ayo handitye, ndotyani, ndingatya vazukuru vangu. But handidi kuti nditaure nyaya dzanenge ndisina information yakakwana, especially nenyaya idzi dzine ma-accusation. Also panenge pane vanhu vanenge vafa, vanhu vakawanda vanenge vachibatikana. So I don't want to say things zvinosvika pazvinorwadzisa hama dzedu. So mashoko angu makuru andangoya nawo ndeyekuti kune vakarasikirwa nehama dzavo patsaona iyi, ndinoti tine urombo nematambudziko. Also may the source dzevanhu vakashayika, dai Mwari wamasimba ose adziita kuti aita kuti mweya yavo izorore murugare. Kune vakakuvarawo patsaona iyoyi, I wish you a speedy recovery. Anditi ndozvandangotiwo ndiuyewo sasekuruka vazukuru vamwe vanga vachitobvunza kuti kunyaya yese musiri kuitaura, nyaya yese musiri kuitaura. Ndikati vazukuru ndine ndichitya kuti ndiuye ndichitaura nyaya dzandisina information yakakwana. So ngatiendei kucomment box, let's comment about this issue. Timbotaura pamusoro pemushumiri anonzi Apostle TF Chiwenga nematsaona dzitsaona njodzi dzavapinda madziri. Imwe njodzi yachona, it's very unfortunate kuti yakatoclaima his own wife. So let's talk vazukuru. Anditi thank you very much nekuramba muchitsigira. May the good Lord bless you all. Basa renyu riri kukura vazukuru. Ngatifurire mberi nekutsigira sekuru saint, tisvike patiri tinovakana through this channel. Anditi